Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano tinokudza Mwari watisanganidza muzuva ranhasi zvakare tapedzisira kuonana sondo rapfuura, iro sondo rapfuura rataidya kudya kwemweya. Mwari akatisanganidza nezvemweya zvekudya zvakakudza mweya yedu. Tawanikwa zvakare tichidzoka muzuva ranhasi, tichidzoka takabata dzimwe ndiro dzomweya kuti tiwanikwe nekudya, tipakurirwe zvakare zvimwe zvokudya zvomweya, zvinotafura dzomweya zvadzagadzirwa. Mwari wagadzira tafura dzake kuti ani nani unoda, ani nani unodanwa awanikwe nekugarawo patafura dzomweya, kuti awane achidyawo zvokudya zvagadzirwa patafura dzomweya. Tidye zvomweya tiri pamwe chete sehama muna Kristu, tiri hama. Naizvozvo sehama, sevana vaMwari vaungana pakudya chose chidyo chikuru chakarayirwa namambo. Zvikanzi paiva namambo vakarayira kuti pava nechidyo chikuru, asi zvaakarayira chidyo chikuru akadana vanhu vose, asi hapana akauya. Vose vakadanirwa, hapana akauya. Vose vakakokwa, hapana akauya. Kusvika mambo waita hasha, atumira nhume dzake kuti chiendai munzira nemigwagwa yemisha, mutore nyangwe ani nani wamunoona mumupinze muno, vauye vadye zvavo. Saka vazhinji vakadanwa, vazhinji vakapikirwa naMwari kunzi vachapinda muushe hwaMwari, asi kuzvikudza nekubata kwezvakaipa ndo kunovadzorera kumashure saizvozvo. Saka havazi vose vakadanwa vachapinda, uye hakuna ari guaranteed kupinda, nokuti vakadanwa vazhinji asi vachapinda vashomanana. Mwari anotaura achitaura nemuromo wake, anotaura achiti vachapinda muushe hwangu havangazadze chanza cheruoko rwangu, zvichireva kuti havana kuwanda. Tingadanwe tose kuti tiite basa raMwari, tingadanwe tose kuti titendeukire kuna Mwari, asi vashoma chaivo chaivo vachatendeuka nemweya unoda, vachatendeuka mumweya nemuzokwadi, vashomanana chaivo chaivo vanoita kuda kwaMwari. Asi Mwari vakatipa nyasha zhinji kuti mumwe nemumwe awane mukana wake wekuzviteurira, mumwe nemumwe awane mukana wake wekuuya kuna Mwari, mumwe nemumwe awane mukana wekuita ake mabasa anoratidzira pamberi paMwari, kuti mumwe nemumwe asabasa aone munhu achagunun'una achiti inini ndakashayirwa mukana wekuzwa shoko evhangeri, ndakashayirwa mukana wekushumira Kristu,
ndakashayirwa mukana wekuti ndinamate Mwari mupenyu nekuda kwezvakasiyana siyana, ungava mabasa, ungava urwere, ungava utere, zvingava zvipi nezvipi. Vamwe vanorambidzwa nehama dzavo chaizvo, vamwe vanorambidzwa navarume vavo chaivo kunamata Mwari, vamwe vanorambidzwa navakadzi vavo chaivo kunamata Mwari. Zvose izvozvo hapana chichange chakamira pamberi paMwari. Mwari achibvunza mumwe pamusoro pamabasa ake, pamusoro pezvaakaita panyika dzino, nyika ino isati yapetwa sebhuku. Nokuti zvinhu zvatinoziva zvichaitika kuti nyika ino ichapetwa sebhuku, nyika ino ichaguma. Chinhu izvozvo tinotozviziva kuti zvichaitika uye zviri kutozoitika. Nokuti kana tichiti nyika haigume, kana tichiti hapana kumuka kwaakafa, tinotaura tichiti Mwari murevi wenhema. Asi zvinhu zvatinoziva kuti Mwari hazati ari murevi wenhema, tinobva taziva chinhu ndechechokwadi kuti kufa kwavanhu kuchasvika, kumutswa kwavanhu kuchasvika, nekutongwa kwamarudzi kuchasvika. Mumwe nemumwe achatongwa nezvaakabata pano panyika, mumwe achabatwa nezvose zvaakaita pano panyika zvichamuteera. Wega zvakanaka kana kuti zvakaipa, zvichaiswa pamberi paMwari. Mwari achatonga zvose, zvakanaka nezvakaipa pamberi paMwari. Mwari achatonga zvose, hapana zvaachasiya zvakamira. Saka ngatiite zvakanaka tichiziva kuti mabasa ezvakanaka edu achatongwa pamberi paMwari. Saka vaya vanobatsira vanhu, vachibatsira vakaisa makamera kuti vaonekwe navanhu, kuti vanhu vavatsire kuti vatare murombo, kuti vanhu havana mwoyo wakanaka, naizvozvo vanopa varombo, vanoitira zvakati nezvakati pavarombo, vachiisa mavhidhiyo, asi pakati pemwoyo Mwari ndiye anoziva. Isati tikaziye munhu pamabasa ari kuita, togorangana pakati pedu tichiti uyu munhu muitire zvakanaka, asi isu hatimuziye munhu. Mwari ndiye anomuziva. Isu tiri kuziva zvatinoona pameso, nezvatinoona nekunzwa, nezvatinenge tichitaura. Munhu anotaurwa nezvakanaka, mabasa ake anoratidzika nezvakanaka, saka munhu wakanaka. Asi Mwari achitaura kuita chambata. Saka nhasi ungauye pano ogotora mapikicha emufananidzo yevanhu uchipa varombo vanoshayiwa, ogovapa, ogoshaura nyika dzose, Facebook, YouTube, Twitter, kwese uchiposta, ndapa vanhu vari kutambura zvinhu. Vanhu vose votaura munhu wakanaka, dai Mwari amuropafadza, asi maropafadza wako habve kuvanhu, anobva kuna Mwari iye. Mwari unoziva pakadzikadzika pemwoyo wako, asi pakadzikadzika pemwoyo wako isu hatizivi, asi Mwari ndiye anoziva. Saka mabasa ako iwayo kupa kwako, isu hatingamashore titakaipa. Ayo waitara nasikoita chaizvo, varombo vadye, vafuke, vanwe varombo. Asi kana uzviitira chete kuti iwewe uwane kuti upiwe malaiti, uwanikwe kune kukudzwa navanhu zvisipo, aiwa varipo achatonga mabasa ewanhu. Saka itai chaizvo zvakanaka zvamuri kuita, asi ngazviitwe muna Kristu, zviitwe nemwoyo unoda, kwete unomanikidzwa. Mwoyo yedu igaregedze kumanikidzwa, ichakataura kuti tendai kuna Baba mutendere kwandiri. Mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Itai, tendai kuna Baba mutendere kwandiri. Saka zvose zvatinoita hama ngatiite muna Kristu, zvose zvatinoita ngatiite kuti Baba ari kudenga vakudzwe. Kwete kuti tikudzwe isu, nokuti isu tingoriwo vanhu vakafanana nemi. Zvatiri vanhu vakafanana nemi, isuwo tiripo pakutongwa nedzedu dzakatimirirawo mumwe nemumwe zake. Asi vanhu vanoshuvira utsvene hwaMwari, utsvene hwaMwari ndiwo hunoshuvirwa navanhu, kuti vanhu vave nekugwinya kwaMwari, ndakugwinya kwaMwari ndokuponeswa kwedu. Saka ngatinyengeterei tichiziva kuti Mwari ndiye muponesi wavanhu. So ndakapfuura ndakaparidza ndakati vanhu vangatendeuke, asi hakuzati kuri kuponeswa kutendeuka, nokuti vanokudzira kuti kutendeuka kupiwa permission yekuita zvakaipa. Vobva vaita zvakaipa takatendeuka kare, saka mburusha iyo tinodya. Ndatakatendeuka muna Kristu. Vobva vazvibhabhadzira, vazvivhara meso avo nemaoko avo, vachiita vakwete zvatisingaoni hatizivi. Ishongobva ati ikoko kuzungaira, kunoti kuzungaira ikoko. Kana kufunga kuti namata, musava wakazungaira. Munofanira kuva vanhu vakaponeswa. Vanhu vakaponeswa muna Kristu Jesu, vanhu vakaponeswa muna Ishe. Asi muna Ishe ndiwo mune mupupuriri. Mupupuriri mukuru ndiye Ishe wedu, mupupuriri ndiye mweya mutsvene waMwari. Hakuna mumwe mupupuriri anova pakati pavanhu naMwari kunze kwaiye Mwari amene Kristu Jesu. Muyananisi wedu naMwari ndiye Ishe wedu.
hakuna Mungu akayananise, hakuna rimwe zita ringadami kana kudedzerwa ringatiponese ringatiyananise Yesu na Mwana. Asi Kristu chete ndiye uyananisi wa vanhu, zvaanotiyananisa na Baba. Iye Ishe wedu zvaakapiwa usiku kudenga napanyika dzose, kuti mabvi ose akanogwadama pamberi pake anomunamata achimuti Jesu ndi Mwari. Naizvozvo ngaabatwe nesimba, ngaakudzwe nesimba namano nesimba redu rose katidane muzita rake. Zvose zvinoitwa kuti Baba ari kudenga vakudzwe, kuti Mushe waMwari ukudzwe. Kana Ishe wedu paakafamba pano panyika dzino, akafamba panyika dzino achiti aiwa, musanditi ndi muranda, musanditi Ishe wangu akanaka, mudzidzisi akanaka, handina kunaka, ine aripo akanaka mukudarika. Mabasa ose atinoita ndeuyu akandituma, handiite kuda kwangu inini, asi ndinoita kuda kweuyu akandituma. Zvino kana Ishe wedu akaita kuda kweuyu akamutuma, ko isusuwo zvatakatuma tinofana kuitawo sekutumwa kwatakaita. Saka shoko yeVhangeri ndoparidza haizi haifanire kunge iri kuda kwangu, asi inofanira iri kuda kweakandituma. Tikamanikidze vanhu kutendeuka, togovaitira mhando neminana kuti vatendeuke, togovanyepera kuti vatendeuke, vamongopiwa mari chaiyo vatendeuke, vamongoparidzirwa zvavanoda kuti vatendeuke, vamongoparidzirwa kuti vazvityora tairaira Mwari kutaiwa kwedu tinouka musoro, kwedu unopfeka zvaunoda, unominura, unopfeka maskin tight, unoita zvaunoda kwedu, vachida kuti vanhu vatendukire kwavo chete. Asi iko kwakuzi kutendukira muna Kristu, kutendeuka panyama, zvino zvepanyama zvinoperera kunyama, zvakatanga panyama zvinoperera kunyama. Musatange panyama mozida kuzvisa kumweya, asi tangai kumweya zvoramba zviri kumweya. Musatangire kumweya modzokera zvakare panyama kurazika futiko. Saka zvomweya ngazvigare zviri zvomweya, zvokudya zvomweya ngazviuye patafura dzomweya dzagadzirwa naBaba, kuti mumwe nemumwe atore kudya kwake kumweya kwakamufanira, kuti akure ave munhu kwaye, ave munhu akakwana pamberi paMwari. Zvino nyama yangu iyi nenyama yako iyi ndo zvinoona vanhu kunze, ndoita mabasa akanaka anooneka kune meso enyama. Vanhu vobva vati munhu akanaka, anoita zvakanaka. Tofana paridza shoko yeVhangeri, vanhu vanoti hamufundisi anoparidza chaizvo, anoita zvakanaka. Vaubva ndakuprofita, aida ndaprofita chaizvo zvinoitika. Ubva vati aiwa munhu arikuita zvaBaba, arikuita chaizvo zvakanaka. Asi zvamunenge maona ini ndezvenyama. Zvino Ishe kuti hapana anoziya zvomweya, zvino zvomweya ndiri ndinoziya, ndiri ndichazvitonga nemabasa azvo kumira kwazvo. Saka pamberi paMwari, umwe nemumwe akamira pamberi paMwari, Mwari obva ati wakaitei mabasa ako, obva ati mabasa ezvakanaka obva aiswa, mabasa ezvakaipa obva aiswa. Kutonga kwakwana, kutonga kwasvika. Ndakaparidza shoko renyu Mwari, ndakashumira Kristu, ndakaita minana, ndakaprofita zvakaitika ipapo, ndikaita kuda kwenyu. Mwari obva ati ndinozviziya, asi ngandizvitonge izvozvo zvacho zvandakakutuma. Mwari anobva atonga zvacho zvaakatuma, anotonga. Apedza kudaro obva ati aiwa, asi iwewe pakubata kwako pane zvemweya zvavasina kuona vanhu vose vari kutaura. Pane zvemweya izvi zvazvaiswa kuna mwoyo wako wakanga wakasunumara iwewe. Kuprofita wakaprofita, kuparidza wakaparidza, asi mwoyo wako wakanga wakasunumara iwewe. Mhosva iyoyo pamberi paMwari. Saka zvose zvakanaka nezvakaipa zvichaiswa pamberi paMwari, zvichatongwa. Panonzi mabasa emunhu achatongwa naMwari, mabasa ezvakaipa nemabasa ezvakanaka, zvose zvichaiswa pamberi paMwari. Saka tendeukai muuye kuna Mwari, muite mabasa ezvakanaka, mabasa erudo. Shoko rapfuura takaparidza kuti mabasa erudo anodarika zvivi zvose zvinouya pamberi paMwari. Saka mabasa ezvakaipa ose anowaniswa naMwari, Mwari haaone, anokukanganwira nekuda kwerudo ruzhinji runenge rwawaratidzira pamberi paMwari. Saka basa rako roiswa nezvakaipa nezvakanaka, Mwari obva aona aiwa zvakanaka zvine rudo rwakanyanyisa, nokuti ndiye anoziya zvomweya. Mabasa erudo ndiye anomaziya. Mwari anozoona kuti aiwa rudo rwangu ndaruona pazvinhu zvako izvo,
zvakaipa zvako zvausida kutomboziona kasvenge zvinotsva izvezvi unoona kuti mazvaitakura zvakaipa zvako azimhanya nazvo tomukanda moto ndozvamunofanira kuti muvavarire. Ndinokudza iye akwegura pamazuva ake, iye une ndebvu chena, iye une makore mazhinji ekurarama, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusvika peri. Amen. Ishe Kristu Jesu Ishe wedu ngaakudzwe. Iye wakati waushe kudenga napanyika dzose, mabvi ose anogona pamberi pake anomunamata achiti ndiye Mwari, ndiye muyananisi wedu pakati pedu naMwari, ndiye muyananisi wavanhu, ndiye mupe upenyu kuna vanhu vose. Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nekusvika peri. Amen. Kuzawo mweya waMwari, mweya wazokwadi, iye muyananisi, iye munyaradzi watakapiwa naBaba, watakakumbirirwa naIshe kuti ave nesu agobata nesu, kuti nemweya wake tinoparidza, nemweya wake tinonzwa shoko evhangeri totendeuka, nemweya wake tichamutswa zvakare kubva kuvakafa. Mweya waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusvika peri. Azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko chakafa chikamuka, azati ari mudziyo wezvakaipa kwete, asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya munyaradzi. Azati ari Pio kana kuti Dhamureta, azati ari Andrea kana kuti Peter, azati ari baba Abrahama kana Johani kwete, asi ndiye muponesi, iye muyananisi mumwe chete munyaradzi watakapiwa. Nyaradzi ngavate nesu mazuva ose, nyaradzi ngave nesu apinde matiri ayanane nemweya yedu, nyaradzi ngavatisimbise pakutenda kwedu, nokuti kutenda kwedu kwakabarwa naye. Iye ndiye ane kutenda kwose, ndiye anotizadza nekutenda kwaMwari. Naizvozvo chiedza chomwanakomana waMwari ngachizadzwe matiri, chive nesimba nokugwinya. Saka zvinokushamisai hama muchiona munhu wamunenge muchimaka spirit, muchiti dai lafa, asi Mwari haamuraira. Mogotambura chaizvo asi muchiti dai afa, asi Mwari haamubvise panyika dzino, anoramba aripo. Mogoitira utsinye chaihwo, utsinye wamakonzo kuti anozvachi wamamutiriri, utsinye hwachaiwo chaihwo, asi munhu anoramba ari panyika. Mwari amuzive, siyai makadaro. Ngamunhu mudziyo wekuti vanhu vasimbe, mudziyo wechiratidzo. Mwari akuze pakati pamarudzi kuti vamwe vanamate ndava, mukarelaxa munamatei. Izvezvi neTwitter hapana runamata izvi, neTikTok hapana runamata izvi. Vaida kuswipe left right, swipe like. Hapana runamata izvezvi neizvozvo. Swipe. Vanachitadza kunamata Mwari. Vanhu vakarelaxa vanamate Mwari, vanhu vakatambarara vanamate zvakare Mwari. Saka Mwari anokuidzai obva akupai muedzo midiki, muedzo iyoyo ndoishada kumunamate. Satani zvakaiswa panyika dzino aripo izvezvi, Mwari adamudzura nesimba rese naMwari. Mwari akasa kumudzura otaiwa Satani vanenetsa, asi Mwari akasiya Satani panyika akadaiwa ndokuedzwa kwawo, ndiye mukuru wekuedza, siyai avaedze. Mwari akatipa simba zvakare kukunda muedzi. Zvinhu zvose zvaMwari zvakaiswa pachena, hapana secret yakaiswa naMwari yakawanisirwa vanhu kuti aiwa vanhu vachazokundwa nemuedzo kwete. Muedzo yakaiswa kuti ikunde, uye takapiwa simba rekuikunda muedzo. Mukadzidziswa kunamata chaizvo, tibvisei pakuidzwa, ushe hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe pano panyika sezvinoitwa kudenga. Isimba ratakapiwa, asi wakaipa noya nekuti vakawanda vanoshayiwa zivo. Saka Mwari achava kuti nyika yaparara nokushayiwa zivo. Vanhu vanoparara nokushayiwa zivo. Zivo yekuti makapiwa simba, zivo iroro vanhu havana zivo iroro nokuti makapiwa simba rose. Kutenda kwose kwakawedzerwa kwamuri, ropa zvarakadeurwa pamuchinjikwa, simba zhinji rakauya kuvanakomana vavanhu, tikava vanakomana vaMwari nevanasikana vaMwari, tikazadzwa nemweya waMwari wazokwadi. Zivo iyoyo vashoma vanayo zivo iyoyo. Saka vakaipa vanouya kuzorwisa kuti zivo iyoyo igare isasvike kwamunhu, asi Mwari neuchenjeri akabva apa vaparidzi
simba neuchenjeri kuti vaparidze shoko kuti marudzi atendeuke, vanhu vave nezivo. Nezivo kana asvika kuvanhu vanhu vopona. Saka tinomutenda Ishe, tinomutenda Mwari neuchenjeri hwake hunogara nokusingaperi, tinomutenda nengoni yake inogara nokusingaperi, tinotenda nenyasha zhinji dzaakaisa pano panyika kuvanhu vake. So ndinopfuura ndakaparidza nechipo chenyasha, chipo chenyasha zvachikadururirwa panyika. Satani ari kuti muzive kuti mune nyasha dzavakadururirwa ini. Ishe akataura muromo wake akati aiwaka dai maiva nekutenda semhodzi yemastadha kuti ndiwo mhodzi diki pamhodzi yose. Maiudza gungwa kuti gungwa iwewe chipa ibvapa inaunovira uko. Maiudza muti kuti iwe muti ibvapa inaunomera mugungwa umo. Kana maudza gomo kuti iwe gomo ibvapa ndakudarika ibva pamberi pangu raikuteerera ini. Saka zivo yakakosha mukunamata Mwari. Ngative vanhu vane uchenjeri, vane zivo, vane rudo, nokuti ndizvo zvinhu zvinotiponesa. Kutendeuka chete hakuna kukwana, asi kutendeuka nemabasa ndizvo zvinoita kuti munhu apone. Ndashumba yakafa haina ndava, ndakaimba mheni, ndaimba mheni nokuruma. Ndashumba yakafa tinojamba pamukova tichibuda zuva nezuva kusvika yakunuma. Ndakudziona ndakagonyeka diki kana iso kanopedza shumba yakaka. Saka zvino chakafa china upenyu kwatiri. Saka mabasa akafa anofananidzwa neshumba yakafa. Ndomabasa yekuti wapa varombo, watengera varombo zvekudya nezvekupfeka, wobva wadedza zveBC, wobva waisa makamera ako eTwitter ipapo nematwitter ako ipapo, wobva waisa maTikTok ako ipapo nemafacebook ako ipapo, wobva wadedzera vanhu vose kuti hemuone ndichipa varombo, ndikupa varombo, ndiri ndikupa varombo. Wafananidzwa ipapo neshumba yakafa. Vanhu vari kuona mutumbi, wobva vatya kuti iwe aita mabasa makuru. Shumba yakafa, aita mabasa yakafa. Ndapamberi paMwari, Mwari ndaanoziva zvepamwoyo, ndaanoziva zvepaicho. Muraparidzei. Mira ini. Para kuimba wazana ndana. Mira kuimba timuparidza. Yatimuparidza. Ndinokuza navakuru vakatanga nebasa paJerusarema, kubva kuvakuru vaprista kusvika kukakomana kadiki kanemba uzana mimba yaMwari. Chiti amen, Mwari ngaakukudzei, Mwari ngaakusimbisei, Mwari ngaakupei zivo neuchenjeri kuti muponeswe. Ndinokuza anamai vakuru vanokudzwa, anamai vaprista nekutedza zvigaro zvenyu anamai kusvika kukasikana kadiki kanoimba uzana mimba yaMwari. Uchiti amen, Mwari ngaakusimbisei, Mwari ngaakupei nezivo neuchenjeri nemiwo muponesi. Hauje kuponeswa kwamarudzi, hauje kuponeswa asi kupona kunotanga mukereke, kusati kwaenda kunze kunotanga mukereke. Tapane murume anonzi Bharieri ndokuti Satani ndokuti nhume zvakaipa, iye kuti nhume zvakaipa inoita mabasa ezvakaipa nezvakaipa. Hapana chakanaka chakawanikwa muna Bharieri. Vamwe vachiti Bhari, vamwe vobva aiwa Bhaeri, asi mazita rimwe chete, mazita ake akasiyana nemabasa ezvakaipa. Bhaeri murume wehondo chete nekuparadza. Hapana chakanaka chakawanikwa maari. Ndokuti diablos nerimwe rurimi. Zvino kuna Kristu koita Satani diablos. Nzira mbiri, hakuna munhu, hakuna nhatu, hakuna fenzi pakati pavo. Uri kwavo here kana kuti uri kwedu. Kune chaedza koita rima, kune usiku koita masikati, kune kudenga koita pasi. Zvino mabasa ako ezvakaipa aunoita ndo achataura kwauchaenda iwe kuti uri werima here kana kuti uri chaedza. Uri munhu werima here kana kuti uri munhu wechaedza. Kana uri munhu wechaedza, uri mwana waKristu, uri iwewe mudyi wenhaka yeupenyu usingaperi. Asi kana uri werima, mabasa ako achataura kuti aiwa kauyu haazi atari wechiedza, ari kunyepa mabasa ake nderima.
Vana vese vechiedza vane mabasa echiedza. Zvose zvechiedza zvinoitwa pachena, hapana chiwande wande. Hakuna kubhadhariswa mari kana zviri zvechiedza. Kwaona kubhadhariswa mari nezvinhu akahodha nemari yakabuda ada kudzokeredza maprofiti. Ada kukavha paakatora. Asi kana zviri zvechiedza zvakangopiwa mahara, ngatigovere mahara. Chiprofiti ndechemahara. Nyengetero ndekwemahara. Kunamatiriwa vanorwara ndekwemahara. Hapana pandakanzwa kuti Petro akanyamatira vanhu akabhadharisa mari. Hapana pandakanzwa kuti Ishe Kristu Jesu akasvinudza vanhu meso, vanhu vakapona akabhadhariswa mari. Mabasa iwayo vese akanga asika. Zvino tinopinda mubhuku 2 Vakorinde 5. Mavara makuru aripo. Yananiso iri muna Kristu Jesu. Toibata pamberi pacho pa14 kusvika pa21 ichipera. Inoti nokuti rudo rwaKristu runotimanikidza. Zvatinoziva chinhu ichi, kuti mumwe wakafira vose, zvino vose vakafa. Zvino iye wakafira vose ava kuti avo vanorarama varege kuzozviraramira ivo, asi uyo wakafa nekumutswa nokuda kwavo. Saka zvatinoziva ndezvekuti mumwe chete akauya kuti iye agova zvivi zvigorerwa padanda, kuti kana zvarerwa padanda agova muyananisi wavanhu naMwari. Kana ava muyananisi wavanhu naMwari, ani nani anachatenda kwaari achava noupenyu husingaperi. Naizvozvo kubvira zvino hatitongozivi munhu panyama, uye kunyange tikaziva Kristu panyama, takaziva Kristu panyama, kubvira zvino hatichamuzivi saizvozvo. Saka sekuona kwatenge tichiitana tichikuonai panyama, hatikuzivi nokuti muri wenyama. Zvenyama ndezvenyama, tirikuona nyama ndiyo atiri kuona. Asika anozoziva kuti munhu uyu ndeupi chaizvo izvo ndiMwari yotidaroziva zvomwena. Zvataiziva Ishe wedu ari panyama panyika dzino, Ishe wedu zvaakatifira akava chisikwa chitsva, hatichazivi Ishe wedu nokuti akabarwa patsva chachisikwa chitsva Mwari. Asati amuona izvo, kana vatumwa kudenga vasati vamuona, vasati vaona zvandiri kutaura. Hongu Ishe akamuka kubva kwakafa, Ishe akaenda kudenga, asi Ishe wataiziva panyama akafamba akararama nevadzidzi vake panyama, akadzidzisa, akaparidza, akamutsa vakafa, akaburitsa Lazaro mubwiri. Ishe iyeye vakararama naye havachamuzivi. Wakamutswa kubva kwakafa, akagariswa korona musoro make, akava nemuviri mutsva nekubwinya kutsva, asi kubwinya uka kusati kwaratidzirwa. Nyangwe vatumwe kudenga vakamirira kuona kubwinya kwake nezuva rokupetwa kwenyika. Zuva rokupetwa kwenyika nezvisikwa zvose zvenyika vakamirira kuona kubwinya kwaIshe, nevatumwa vose vakamirira kuti vachigere kuona kuti ichokwadi here kuti zvose zvakaiswa parutsoka rwake. Nguva iyo ichasvika. Saka Ishe wataiziva vakanyorwa mubhuku iri naIshe ari kumusoro kudenga Mwari, vanhu zvatosiyana. Saka paya patonzi ityai Mwari, takutaura rimwe simba, takutaura imwe dimension yatisingazivi inofanira kutyisa. Ishe watakaona aiva nerudo, rudo rwake akaratidzira, mabasa akanaka akamuratidza. Asika paari kuyanzi meso ake akaita semurazvo wemoto, kuya akatsvuka ziso, mukanwa make anzi muchabuda bakatwa rinopinza nemasaidhi ose, richanga richicheka, munhu wake uchicheka. Vose vanorwisana naye, vose vavengi vake, vose vanorwa neushe hwaMwari, vose vanoziva zvakaipa achaparara pamberi pake. Ndiye Ishe wedu ari kuuya.
Asika chanofana kundikuudze nguva yekusarudza divi rako iripo nhasi. Uri kudivi ripi? Uri kudivi rabhariari kana kuti uri kudivi raKristu? Ndakuti divi rabhariari ndo rerufu nerima nekufa nekutambudzika nenhamo nekugeda kwamene. Asi kune rudivi rwaKristu rwenyasha nerudo nokukudzwa nekubwinya nekudya nhaka nekugara kusingaperi. Uye zvakare kudivi rwaKristu ndokurudivi rwaMwari upenyu anogara nekusingaperi. Zviri pachena ka? Hakuna munhu angasarudze bharia. Bhariari ndokunzi rufu. Chitoro chisikwawo chakatosikwawo Satani. Saka kuri kusarudza zviri pachena. Asika zvazviri pachena pane vakawanda vanotorasikirwa nazvo zviri pachena kudai. Vane meso ekuona avasi havaoni, vane nzeve dzokunzwa asi havanzwi. Uye kune vamwe vacho vane nzeve dzakatovharwa naMwari kuti vasanzwe. Kune vamwe vane meso ekuona asi Mwari akavhara meso avo kuti asaoni. Usawadze vamwe vakadaro. Kana wanzwa shoko iri, tendeuka nhasi anonzi nhasi. Namata Mwari mupenyu, mutsvage achawanika. Nokuti nawe kuchuza kwako iripo nhasi. Kuti uchachuza iwewe kupi? Kurudivi rwaMwari here kana kuti rudivi rwabhari here? Satani diabholi. Mazuva ose tinokupanidzira, tendeukai uchiye kudenga unoswedera. Tendeukai uchiye kudenga unoswedera. Muchiti kuzoona nyika yeguma nderini? Asika kuguma kwenyika ndokufa kwako iwewe. Kufa kwako iwewe patoguma, yako yatoguma ipapo. Hapana kumirira kuti hanzi nyika ichapetwa sebhuku. Paichapetwa sebhuku unenge usipo iwewe. Mabasa ako angada kumirira. Zita rako tisingachaziva pano panyika. Hapana angachataura nezvako, unenge wakanganikwa iwewe. Asi zita rako rakanyorwa mubhuku yeupenyu. Kune bhuku yavanhu inenge yakanyorwa mazita avanhu nemabasa ose avakabata. Bhuku dzichazarurwa pazuva rekupedzisira uchidedzwa nezita kuti Chamboko, mufundisi Chamboko, nevanati Ishe ndiri pano. Vanhu vaine zvinhu zvake, vatumwa vayo vakaremerwa nezvakanaka nezvakaipa zvoiswa pamberi paMwari zvinhu zvake. Mwari vati ndakuti kutonga mufundisi nekuda kwezvawakabata panyika. Vanati tonga henyu Ishe wangu ndiri pano. Ishe vati pane mabasa ako akanaka. Ndaona zvakanaka kwauri. Ndaona rudo rwangu ruzhinji. Asi mune zvakaipa zvako izvi. Ndaona zvakaipa zvako zviripo, asi rudo rwangu rwakawandisa kudarika zvakaipa zvako. Naizvozvo ndakuti kukanganwira izvi zvako zvose. Ndobva ndati ndinotenda Ishe wangu. Ndobva ndapinda nemvaro simairira zvakagoti ndichipembera ndichifara. Asi nawi pakazowanikwa zvakaipa zvangu zvakawanda zviri zvizhinji. Mwari vati ndawana zvakaipa zvako zviri zvizhinji. Ndatsvaga rudo rwangu mune zvakanaka zvako ndarushaya. Mabasa waita, sekurayirwa kwawaita waita, asi rudo rwangu rwashayika. Ndaedza kuti nditsvage rudo rwangu ririmo here, ndarushaya. Saka zvivi zvako ndakuzvirangarira ndakuisa pamberi pako zvakanzi zviwaridze apa zvinenge zvimwe zvobva zvawaridzwa. Mwari wabva kuti nokuda kwechichi nechichi ndakuti kuendesa kumoto. Ndobva itai henyu kubaba kunese kuda kwenyu. Hakuna anoramba urambe. Ndoramba iwe. Kana nhava uite. Zvinhu zviri pachena. Zvoiswa pachena. Saka nguva yako yekusarudza iripo nhasi. Zvivi zvako zvezvi zvinokanganirwa zvose. Saka Ishe paanoti tendeukirai kwandiri kuti muye kwandiri mukanganirwe zvivi zvenyu kuita kuti musaende uku kuna Bhariari. Nokuti uku muchanosva. Kuita kuti kana Mwari akutonga zvivi zvenyu izvi anoona ropa ramwanakomana wake rakazadzwa zvivi zvose zvakazadzwa neropa ramwanakomana wake. Ishe Mwari anobva aziva kuti aiwa uyu akatenda kumwanakomana wangu nezvivi zvake zvakakanganirwa nemwanakomana wangu kana zvakakatongwa kare.
ine handisina chekutonga nokuti zvakatonga kana kutongotenda kuti Jesu ndiye Ishe nokupira upenyu hwako mune ropa regwayana ikokoko kutori kutotongwa kwazokwadi. Saka mabasa ako ezvakaipa atotongwa kana watendeuka kuna Kristu. Mwari achatonga zvakare, asi kutonga kwake anenge achiona ropa remwanakomana wake, ropa rake remwanakomana rake akatonga kare zvose. Saka Mwari anoshandisa ropa iro kutonga zvakare. Saka nokuda kweropa iri zvinhu zvako zvakanganirwa. Vakawanda vanoita nhau sedambe, haazati ari mahungu atakamirira pano, haazati ari mahungu atinenge tichiparidza usiku nesikati pano, zuva nezuva tiri kuparidzirai shoko rekuponeswa kwenyu kuti mupone. Handisi dambe, haazi madhirama, haazi malikes, asi kutsvaga malikes pano. Figi ineyi tikagoparidza kubva pakutanga kwayo kusvika paguma kwayo usina kuisa like iwewe, asina kana basa nazvo izvozvo, asi tine basa chekuti shoko rasvika here. Rasvika here. Dambudziko risvike ndokuti mutendeuke. Vanotendeuka seiko kana vasina kunzwa? Vanonzwa seiko kana muparidzi asina kuparidza? Muparidzi anogoparidza seiko kana asina kutumwa chete? Zvino wakatituma, watipa simba rekuparidza, watipa nezvekuparidzisa zvacho, akashandisa muromo wangu akarongedza shoko rake kuti iwewe upone. Zvino shoko rasvika nokudenga kuti wati Gloria, Mwari wakanaka. Saka hapana pauchamira kuti hayi shoko ndakarinzwa, asi mufundisi waina asikamude nekuti aiva nemazidevu. Akanga ari mupostori, saka raiparidza ndaurinzwa nokuti kwedu hatizi mapostori. Mwari achadaro achitaiwa, inini pandakatuma panyika ndakutuma mapostori, ndakatuma vaparidzi kuti vaparidze shoko evhangeri. Obva taita ndapinda SDA, mumwe taita ndapinda mugoni, mumwe ari ndapinda ZCC, tairidza ngoma, mumwe obva taita ridza hosho, tiri kuvabvumi tichiridza hosho, asi shoko ndakarinzwa richiparidzwa nakakapfeka gemenzi, asi ndakariramba nokuti akapfeka gemenzi. Ishoko vataiwa kwete, ina ndakutuma vanhu vemagemenzi, andakutuma ndichiti shoko rangu richapinda mugemenzi, akakutuma nditi shoko rangu richaregedza kusvika kune vanoridza ngoma, kana kuti kuna vanotamba zvigure, kana kuti kune pambi murodhi. Asi ndakaisa shoko panyika kuti ane nzeve dzokunzwa nganzwe zvoreva mweya pakereke kuti apone. Saka pese panoparidzwa shoko, pese panotaura Jesu ndiye Ishe, unofanira kumira uteerere unzwe kuti zviri kunzwiko. Wese anodana kuti Jesu Kristu ndiye Ishe, wese anodana achitaura akabata bhuku iri, munhu iyeye anofanira kuti ateerere kuti ari kutaura kuti kudii. Zvinoataukatoripo vamwe vanoti iyi chechi haizati ndi chechi yedu saka ndione. Akasvika akaona purisa achiparidza Facebook vati left swipe, obva aenda kuna maiticha achitambisa zvaanenge achitambisa ikoko, obva anoti ndo unonzi upenyu unonzi life. Obva azvikudza kuna izvozvo. Mumwe obva ati swipe, obva aenda kuna taterishas vachitaura zvinanzi ikoko, vachiparidzirana evhangeri zvakaipa ikoko. Obva atoti handu unonzi life, izvi zviri kunakidza, zviri kufaya. Obva masiya malike nezvemakomenzi ikoko, kufundisa kuti ndo unonzi kurarama. Izvozvo hazvikuponesei izvozvo, asi rinokuponesai munorijamba moriskipa. Iri ndo ramuchatonga naro iri. Kandi manyene kuti naizvozvo kubvira zvino hatitombozivi munhu panyama, uye kunyange takaziva Kristu panyama, kubvira zvino hatichamuzivi saizvozvo. Saka kana munhu ari muna Kristu, wava chisikwa chitsva, ari muna Kristu, zvinhu zvakare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Ndimaitaura nawe neurunanai, ndimaitaura kuti munhu akaita zvakaita kudhara, akazviita zvakanzi iwewe wakaita zvakaipa, mhosva ndeyako, akapambidzirwa mhosva achinzi ane mhosva. Asi aiparidzira mhosva achiudza kuti ane mhosva yaiva nyama, hapana zvemweya. Ndamweya upiko unopa munhu mhosva, iye munhu akareura zvivi zvake, kana uri kureura zvivi zvake, nauri kubarwa patsva, iye nauri kuti anenge atadzira Mwari, anoreura zvivi zvake, obva aregererwa zvivi zvake.
Ishe akafira zvivizvi kuti vanhu varegererwe. Abarwa patsva muna Kristu chava chisikwa chitsva. Zvakapa zvose, zvakaita zvose, zvakafa akusisina. Ndozvinokureva bhuku iri. Naizvozvo kubvira zvino hatitombozivi munhu panyama, uye kunyangwe takaziva Kristu panyama hatichavaziva vanhu panyama. Zvazvisikwa zvitsva zvemweya. Kana munhu raiva pambi, kana abarwa patsva, zvamainoziva kuti pambi pamweya Mwari hazikuona pambi, arikuona mwanakomana wake kana mwanasikana wake pamweya. Kana munhu yaiva mbavha, imiri munochiza kuti uyu imbavha uyu akapedza matrakita ese nembeu akava mbeu. Imiri muchiri kuona mbavha, asi pamweya Mwari arikuona mwanakomana wake. Mbavha chaiyo yava muchinjikwa ikanzi naIshe nhasi chaichaichanidinero paradiso rababa vangu. Asi vanhu vese vakamira vachiona mbavha yafa vachiseka. Mbavha dziye dzaroverwa naJesu pamuchinjikwa, asi imwe mbavha yakanga yatopinda muushe hwaMwari. Ariko izvi saka munhu akatadza anoregererwa zvipi zvake. Kubvira zvino hatichamuzivi izvozvo. Saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari. Wakatiyananisa naye naKristu, akatipa kushumira kwokuyananisa. Tiko kuti Mwari wakanga achiyananisa nyika naye muna Kristu akasaverengera kudarika kwavo, akatipa isusu shoko rekuyananisa. Saka ndokuda kwokutadza kwavanhu, nyika yakatadza, vakatadzira Mwari. Vanhu vakava vatadzi pamberi paMwari. Mwari akati vanhu ngavanofanira kuti vafe, nyika inofanira kuti ipetwe iswe mumoto. Asika panofanira kuyananiswa Mwari navanhu vake. Ndianiko achayananisa Mwari navanhu vake? Pakashayikwa mumwe akasimudza musoro, asi mwanakomana waMwari akasimudza musoro akati, tumai inini Baba, ndini ndichava muyananisi wenyu nevanhu venyu. Ndichaenda kunovafira inini, zvivizvozvo zvise panyama yangu. Ndichaisa zvivizvozvo pamuchinjikwa, zvoroverwa padanda. Kana ropa rabeurwa, ndichaenda zvipiriso zvinonhuhwira kuti ndiyananise nyika naMwari wayo. Saka gwayana rakaroverwa pamuchinjikwa, ropa rikawera pamwe gwayana. Gwayana rakanga rine vanga pahuro, rakauya rikapiwa pamberi paMwari sezvinonhuhwira. Mwari akazvitenda, akazvigamuchira kuti zvakanaka, ndagamuchira chipo chezvinonhuhwira, ropa razvokwadi nenyama yazvokwadi. Mwari akaigamuchira, akati anani achatenda munaye achava neupenyu husingaperi. Saka uchiona marudzi ose anouya kumuyananisi wedu, ndamuyananisi wedu mumwe chete, hakuna mumwe muyananisi wedu kunze kwaIshe wedu. Saka shoko ratakapiwa naMwari, nevhangeri ratakapiwa naMwari, ndeyekuyananisa. Kuti tendeukai Ishe mudenga hunoswedera. Inhauye kuti muyananisi zvaakasvika. Takuzivisa marudzi kuti muyananisi wakauya, uye muyananisi ari kutsvaga iwe. Tendeukai Ishe mudenga hunoswedera. Tendeukai kuti muyananisi abate ushe mamuri. Kana abata ushe mamuri, imimi mugoyanana naBaba. Zviyananiso zviripo. Connecting bridge. Pane kuti Mwari ari kunoku, ushe hwake huri kunoku, nyika iri kuko. Asi pakati apa Ishe abva abatidza maoko, akabata ruoko rwaMwari, akabata ruoko rwenyika, akati ndiri ndakukuyananisai. Mandiri ndiri ndimo muna Mwari. Saka Ishe akataura pamunamata wake kupedzisira, akati Baba yakwana nguva iyeyo kuti mwanakomana akudzwe, kuti ave nekukudzwa kwaiva nako nyika ino isati yabarwa. Handinyengeterera nyika, asi ndinonyengeterera vamakandipa vari munyika ava. Vamakandipa vari munyika. Imimi Baba zvamuri mandiri, neni ndiri mamuri. Saka muri Baba, ini nemi tichinhu zvimwe chete. Kuti kana ivo vagobarwa patsva vagopinda mandiri, vagogarawo mandiri, kuti vachavawo mandiri neniwo mavari. Kuti pese pandiri nevo vagovapo. Nekuti kana vari mandiri, imi Baba muri mandiri, pese pamuri ivo varipo. Mhete dzacho ukadzisa panyama hauzinzwisise. Mhete dzacho ukadzisa panyama hauzinzwisise. Saka zarura mwoyo wako.
iri shoko hariri metsi kana PhD, haidi munhu akaenda kutanzi akaenda kuvacational school akaenda kunodzidza kupi akaenda kuLondon kuAmerica, kwete. Idzi metsi idzi dzinoda nyasha, dzinoda kuzarurirwa kuti nyika zvaikapinda muna She, Ishe zvaamunyika, nyika zvaya muna Ishe muyananiso chachinhu chimwe chete. Zvino baba vari kuko, baba vauya uyu ndiye mwanakomana handi baba vari chinhu chimwe chete zvakare. Saka zvose zvasanganiswa chachinhu chimwe chete. Saka paye patinenge zvichiti tendeukai Ushe kudenga hunoswedera, itai mabasa ezvakanaka, tsvagai kubwinya, tsvagai mutsvene, nokuti mamuri mutsvene, muri maoko matsvene, muri muchinhu chitsvene. Mwari akabata. Saka uchinzi temberi yenyu itemberi yaIshe. Mutemberi muna Mwari arimo, mutemberi muna Kristu arimo, mutemberi mune mweya mutsvene arimo. Mweya wako wakagara zvakare mutemberi. Saka zvinhu 4 izvi zviri mutemberi yako. Ndio temberi yako, zvimanya nayo bhawa, zvimanya nayo zvinomwaka chasi, zvimanya nayo unomwaka kambwa, oma yayo inyorera matatu. Temberi yakagara vaMwari. Jaunonyora izvikari zvaunoda. Mwari akamira akapfeka minisketi, akamira ari patashline achitambisa temberi kuti isvibiswe newakaipa. Temberi iyoyo ityai Mwari. Miswai, yanzi miswai, mimi miswai. Ityai Mwari, tsvakai Mwari achawanika, mudani achiri pedyo. Tendeukai. Kana matendeuka, temberi inosurwa zvishoma nezvishoma, mavara akaipa anenge achibviswa. Asi chikuru kutendeuka muna Kristu. Matendeuka muna Kristu, vane nyika vacharamba vachitaura vachida, ona hurere rakatendeuka. Vasiye vataure, asi Mwari achiona mwanasikana wake mauri. Kana mweya wako uchipona, kana iri nyama yako iri kutadzisa, nyama ngaiurayiwe. Kana uri mutezo uri kutadzisa, ngautyore. Tsvagai Mwari achawanika, dane kwaari achirikacho. Atimanyine po. Naizvozvo tiri nhume nekuda kwaKristu. Mwari saanenge achikumbira zvikuru nesu, tinokumbira nokuda kwaKristu tichiti yananiswai naMwari. Zvatinokumbira kwamuri tichiti yananiswai naMwari, yananiswai naMwari. Tendai muna Mwari, yananiswai naMwari. Gamuchirai kuyananiswa. Yananiso iri muna Kristu. Zvino mukaramba yananiso, munoyananiswa nani? Kune vasingatendei kuna Kristu vanayananiswa nani? Iye muyananiso mumwe chete. Mwari anokuti muyananiso akawanda, asi mumwe chete muyananiso. Saka zvira kuti vese vachafa vasina muyananisi vari kunotsva. Taishakataurira hakuna unoenda baba sikumweya kwandiri, hakuna unoziya nzira yekuna baba asi ndidai kudza kwandiri. Saka tichiramba tiri kuparidzira yananiswai naMwari wedu, uyo wakanga asingazivi zvivi, wakamuita kuti ave zvivi nokuda kwedu isusu vanhu, kuti isusu tive kururama kwaMwari maari. Ishe anabvira aziva zvivi, anabvira amboona zvivi pani panyika, asi iye akaitwa zvivi kuti maari iye nyika iruramiswe maari. Nokuti ndo gwayana rakawanikwa risina mhosva, rakawanikwa risina kusvibiswa. Saka gwayana raMwari rakafanirwa kuti rifire marudzi, kuti marudzi apone. Ndinovhara naVakorinde pamberi pacho pachapter 6:11, mavara makuru aripo, vatsvene ngavaparadzane nezvakaipa zvose. Hakuna mutsvene, mutsvene wacho ndiani? Mashoko ezvakaipa iwayo mashoko asati andiabhurosiwayo, haazati ari mashoko oumwari. Mashoko oumwari anoti vanhu vese ngavave vatsvene pamberi paMwari, nokuti zvavari kana vatsvaga kururama kwaMwari vachava vatsvene vaMwari. Zvavari vatsvene vaMwari, temberi yaMwari ichavakwa mavari, ichasimbiswa mavari. Temberi youshe hwaMwari iri mamuri. Saka kana temberi yaMwari iri mamuri, muri chitsvene chaMwari. Zvino shoko robva rati imimi vatsvene, paradzanai nezvakaipa pazvinhu zvose. Vatsvene vaMwari ndo vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakanamata kuti Jesu ndiye ega unoponesa marudzi, vakatenda kuna izvozvo. Naizvozvo ivavo ndo vanonzi vatsvene vaMwari. Zvavari vatsvene vaMwari vanoita kuda kwaMwari, vanozvininipisa, vanozviri kupisa, vanotsvaga kururama kwaMwari kuti vanzi vatsvene vaMwari. Zvino zvakaipa zvisvimise, zvikubvisei patemberi yaMwari, zvisvimise temberi yaMwari.
nokuti miri yenyu itemberi yaMwari, mwoyo wenyu mwoyo yaMwari. Zvakaipa zvenyu zvinofana kuti zvibve, temberi ibate ushe zvine simba. Zvakaipa nemavara azvo zvinosvibisa temberi kuti Mwari asabate zvine simba mamuri, ushe hwaMwari usawanikwe mamuri. Ukasvibisa iwewe, ukasvibisa mukisheni mako, obva wanotora zvekutoireti, obva watanga kupakura sadza nezvaunosukisa mutoireti, zvoizva uchipakura sadza nazvo. Pana angadye zvasviba. Nyange ungotora chemutoireti chaunotokonyosa checha ochingoisa patsingi chaipo, pasinga mapureti ari pasaidi, zvasviba zvese, zvasviba zvinhu. Ari pamatore poto iyo, poto yakasoka chisponji, zvimasponji vanokwesa toilet chakasoka mupoto yesadza. Mapedza kudaro kuti aiwa nokuti tasuka poto yesadza, saka sadza rakudyika. Arienda zvasviba zvinhu. Pakudiwa mapoto manyowani, tangana kutise zvinhu zvemumoto. Zvasviba zvinhu. Ndokusviba kwamunoita. Kusvibiswa kwamunoita namakaipa. Panokupai hasha, panokupai godo, panokupai uroyi, kuchiroya, panokupai kutsama nokushatirwa. Akazvisvibisa mudziyo waMwari. Ndanoziva kuti mudziyo kana wasviba, hakuna Mwari anozogara pakasviba. Pakuchifanira kushandirwa kuti pasuke zvakanaka, padzokorodzwe, zvakaipa zvibviswe, mudziyo uvakwe zvakanaka pacho. Temberi yocheneswa zvakare. Saka Mwari akataiwa chipotai muchireurana zvivi zvenyu. Kana mareurana zvivi zvenyu, temberi inochena. Zvino panda nongondururuka, nazvo zvivi zvavo nongondururuka, temberi dzakasviba. Izvo zviri kuti kana kutaridza kupinda murodziso, tikapiwa meso mweya tione kuti dzipi temberi dzakasviba, unogona kushayiwa kana one ane temberi yakachena. Isusu tinoona zvekunze, toona makapfeka maLouis Vuitton, makapfeka maGucci, muchinhuhwirira, muchifamba nemota hombe, vanhu vanoona nemeso bwachaiwa ndo vatsvene vaMwari. Mwari achitaiwa pete temberi dzakasviba dzese. Hapana zvangu apa. Nevacho undoona vamwe vapfeka madhemeni dzakadai isu, vachipakatopenya pameso mazita omusoro, wototi ava ndo vanonzi vapostori chaiva vari kunamata Mwari. Mwari obva ataiwa kwete temberi dzakasviba kudhara idzo ndinoziziya. Saka isu tinoona nemeso, togotarisa pameso, togoona nyama, togotaura panyama. Asi muumbi wavanhu, iye Mwari unonzvera mwoyo necho, anobva aona zvepamwoyo, obva aona zvekwicho, obva aona kuti temberi yakasviba. Ari kunyepera vanhu kuti musiya akadaro. Pamba pacho Mwari anokusiya wakadaro kuti utendeuke, pamukana kuti utendeuke. Obva waramba kutendeuka, nguva yako ichasvika, uchazorora. Nawazorora, seri kweguva hakuna kunamata. Ziyai izvozvo. Nhasi vanokuitai rafu here, vachikutsindikirai mumbiya, kutsindikirai upenyu, vachikunyorai mazita enyu kuisai muzvibhodhoro kuti mutambure pano panyika, vachitambudza nyama. Mwari anenge achiona zvese izvo. Zvose izvozvo zvichaiswa pamberi pavanhu. Mumwe nemumwe achamira pamabasa ake. Ngandimhanye ndivhare. Inoti yandada kuvhara nayo nainyora ndakuinyora. Ndakuvhara nerwiyo rwako. Paridzi 12 taichinosvika kufuta. Yakakuvhara nayo iyo. Yakafanira. Zvino 11 namba inoti imi Makorinde, imimi maZimbabwenzi, imimi nyika, muromo wedu wakashama kwamuri, moyo wedu wakuriswa. Hamumanikidzwi kwatiri isu, asi munomanikidzwa moyo menyu imimi. Zvino mundidzosere saizvozvo. Ndinotaura sekuvana vangu, imiwo mukuriswe moyo. Musasungwa zvisina kufanira pajoko pamwe chete nevasikatendi. Kuti kururama kungava nokururama, asi kururama kungava nokusarurama. Kungava ipeiko nokusarurama. Chiedza chingayana neseiko nerima. Kristo ngayana neseiko na Beriari. Unotenda ungava nemugove neko, usingatendi.
temberi yaMwari ikatenderana seiko netemberi yezvifananidzo? Nokuti isu tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvakareva achiti, ndichagara mukati mavo nokufamba mukati mavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Saka budai pakati pavo, muzviraure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana navanasikana vangu. Ndizvo zvinotaura Ishe une masimba ose. Zvinovadikanwa zvatine zvipikirwa izvi, ngatizvinatse pamachina ose enyama noomweya, tikwanise utsvene pakutya Mwari. Saka zvakaipa nezvakanaka zvinoenderana papi. Shumba nemombe zvinogofambidzana zvose sei? Zuva nemwedzi zvinobudirana sei? Zvakaipa nezvakanaka zvinofambidzana sei? Rima nechaedza zvinofambidzana sei? Chimwe chichakurirwa asi hazvikwanisi kufamba zvose. Saka sarudzai hama zvamunoda. Zvatakapiwa chidzidzo ichi, kuti bvisai matsvina ose enyama noumweya, tikwanise utsvene pakutya Mwari. Utsvene hwaMwari unowanikwa pamabasa ezvakanaka. Mabasa ezvakanaka ndokuita zvakanaka, zvose zvoiswa muchiedza chaMwari, zvose zvoitwa kuti Mwari akudzwe, ushe hwaMwari ukudzwe. Tsvagai Mwari achawanika, mudane achiri pedyo. Tinobva naMuparidzi tikorufu pa 13-14 ichipera, yapedza chapter, ndobva yapedza nebasa ranhasi. Mara makuru varipo, ityai Mwari, uchengete mirayiro yake. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa iheri hama, ityai Mwari hama, muchengete mirayiro yake, nokuti ndizvo zvinofanira vanhu vose. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Ndizvo zvatinoziva pazvinhu zvose. Ityai Mwari pakuita kwedu, pakubata kwedu, pakushumira, pakunamata, pakunyengetera, zvose ngazviitwe kuti Baba ari kudenga vakudzwe, ushe hwaMwari hukudzwe. Mwari achatonga mabasa emumwe nemumwe wedu, pamwe chete achamabatanidza ose waisa pamberi pake. Achatonga mabasa ezvakanaka, achatonga mabasa ezvakaipa. Hapana achatiza, hapana achapukunyuka. Ane nzeve dzokunzwa nganzwe zvinovamweya pake. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Chengete